6.5 Creator Studios. Feel the story. They know the story. Like Souls, Mind 5 Creator Studios. Maswera say DJ Holy. Maswera say newateereri we.5 Creator Studio mose zvenyu. Regai ndimbotaure zvishoma. Vana veZimbabwe tikasachangamuka kana kuti AMI ikasatimiririra zvakasimba, Mnangagwa achaita zvaanoda nenyika. Ungawana wangu pasa kuti watora makii anenge atorwa nebenzi, makii eZimbabwe. Ende pachaitika zvimwe zvinhu mamashura ekuti zvatiri kuona hapana chatati taona. Tichaona zvikukutu, tichaona mashura mamwe asingaiti anorema ekuti kana kumatsanangura kana kumataura haatauriki, anonetsa kumatsanangura. Nekuda kwenhau ipi? Nekuda kwenhau iyoyi. Nekuti varume kwazviri kuenda kwakaoma. Kubva tichiziva kuti kune politics idzi dzemuZimbabwe dzaMnangagwa tisati tambodziona, dzatwa nemunhu ane musoro wakadhanganyika wakazara masvoso ngeonde. Kungokudza zvake musoro Mnangagwa sebudzi yabikwa nenyanga, asi ruzivo rwekutonga nyika haana. Ende atokodzera akwarifayi. Varume ezvine zvarungoda nhasi abvisa senge Vareros Banda sei achinyadzisa kudaro. Kunyadzisa kunotonosodesa. Tozofunga manyanya egukura ndotonyatsoona mandere musoro yava yeishandi yakadhomoka. Ndozvo zvinenge zvakureva. Patawa apa hapachadi mafanisi, hapachadi majokes. Pakuda kuti vanhu tisvinwe tionesane tifambe panzvimbo imwe chete. Hozi mukada tarisa chinchezano ichi kachi hachina vanhu vakawanda ba. China vanhu vashoma shoma ende mamwe macho madhara. Chidhara zvoga zvoga. Ende vamwe vari kuimba kuti vachawana zvigaro vachisapota chinhu chana Mnangagwa ichi. Achingonzi achihwina, vamwe vachabuda mose maimai, muchatanga kutorwa ukama waanoda iye, waanoziva hama dzana Tagwire, dzana Tungwarara, hama dzana Chivhai ndo dzichazara ZANU-PF nekuARMY nepolisi. Vamwe vese vachafaiwa mabasa. Takangotarisa so. Saka vana veZimbabwe ngationei, ngatitarisei kwatiri kuenda, ngativhurei meso, tisarivare. AMI yedu ngaitibetsere kwetiri kuenda kwakaoma. Kwakaoma takuenda kugwenga, kudhezeti. Ya, Somaria chaiyo ndokwetiri kuenda naMnangagwa.